Hi guys, welcome to Faz TV. Murisei kuma TV ese nyika tadzoka nezvimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chikonzero chaita kuti Winky D abuditswe for the first time ever pa ZBC news tachiwana zviri kunzi ZANU-PF team yevarakashi vazobvuma kupusiswa yakaenda kanokumbira ruregerero kuna Winky D. Munongoziva mega nyaya dzakaitika muZimbabwe kuti Winky D akarelease album rake rakauya rakashoropodzwa neZANU-PF team yevarakashi ichidedzera kuti aiwa iwewe uri kutinyomba uri kutituka sei uchitaura nezvedu. Payakatarisa ZANU-PF ichidedzera kuti iwewe Winky D unosapota triple C. Vanhu vakataura zvakawanda zvakasiyana siyana asi isu takatarisa tikaona kuti hapana kana pakataurwa nyaya yekuti ZANU-PF panyaya dzengoma idzi, asi Winky D aingoimba achiexpressa zvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Munongoziva ngoma unofanira kuti kana uchiimba woimba zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yako. Saka asi zvashamisa vanhu vakafa nekuseka, asi mafans aWinky D, maGaffa of the Gaffest afara akati muchamukanda chete, mazomukanda Winky D pa ZBC. Takakuudzai kuti Winky D is bigger than ZBC nezvionai zvakuitika. Winky D ngoma dzake zvakanzi hadzifanira kuiswa pa ZBC kana kuimbwa muredhiyo, any channel yeredhiyo muZimbabwe, nekuti ZANU-PF aiti ainyomba ivo, aivanyomba zvisingaite. Saka asi ndipo paipa paishandiswa Holy 10 akabuda achishandiswa achinyomba Winky D achimutuka. Asi munongoziva Gaffa of the Gaffest harina basa, zvazvitotaura kuti vanhu ipapa nyange Winky D wacho aiswa pa TV haana kana basa, ari kutotarisa zvake kudivi. Munhu uya asingamaindi ane private life yake. Saka guys, handizivi kuti kudi Winky D song for the first time ever yabuda pa ZBC. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende kure.